12 December 2024 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare manhero ano nema updates munozviziva kuti inini kana ndichinge ndatouya handina nguva yekutambisa ndinenge ndakanonoka kudai so kana uchiziva kuti iwewe unodeedzerawo kuti pasi neZanu-PF tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu-PF iboikani. So today I'm so excited to give you my evening updates. Ndikutangira panapa since nyaya dzacho dzakati one day saka ndichangoti gaga sanzaure kutema ugariri kwemkwasha munyowani. Nyaya ndikusangana nayo panapa pari kunzi Youth Affairs Minister Tino Machakaire has received backing from the General Chiwenga Volunteer Supporters Association amid the controversy surrounding the reshuffle of Zanu-PF Youth League National Executive Council. Ndo nyaya iri kutenderera irimo mudariro iko zvinezvi muri kuziva kuti nyaya ya Tino Machakaire iri kupisa atidi kunyeberana. Takaona kuti mukomana akareshuffla leadership yavo yeku youth ikoko. Vice wake ndokuya netsamba kati zvawaita izvo zvitenderwe hazvisi pamutemo. Vabudekara mumwe wachidairira nyaya iyoyo munongoziva kuya mudharaunda anonzi Mphoko. So Mphoko ari kuzonzi apindira neimwe tsamba panapa yaanga achitaura achiti in your subsequent letter addressed to the Secretary of the Youth Affairs dated the 10th of December 2024, you have sought to reverse the decision of your superior. This is not permissible, as no deputy of any secretary in any organ of the party can exercise overriding authority over the actions decisions of the secretary whom he or she deputies. The Zanu-PF 2022 constitution does not allow such subordinate conduct. So ndo nyaya yanga iri kunzi yabuda tsamba yanga chinzi yabva neikoko, but tiri patsamba iyoyo manje chaita kuti nditoya nayo is because yakutanga kuopozwa naFarai Marapira ari kutaura kuti tsamba iyoyo iri kunzi yazobva kuna Mphoko achitaura kuti ari kuti John Paradza zvakaita zvisirizvo iri kunzi ndeye kunyeba. Ndo zvandabva ndaona nayo ndikati these guys vari kuedza kuti chi vari kuedza kutiredzera kuti Tino Machakaire ramba uri papresident ipapo uchigochwa. Ndo zvazviri kungoreva panapa because ivo vari kutaura kuti this serves to notify all the sundry that the below is a fake letter whose origins are not from the Revolutionary Party Secretary General Office. We further advise that if a purported official letter is not on the Zanu-PF page or the director's page, please disregard it. Ndo nyaya iri kubudiswa pari kunzi tsamba iyoyo ndiye kunyeba. Kana musina kuzviona pa Zanu-PF official page kana pana Mphoko wacho ndinenge zviri zvekunyeba ndo zviri kubuda zvekutaura naFarai Marapira. So kureva kuti rimwe timu rakungoreva kuti John Paradza ari kungokondinya hapana kumiswa kwayaitwa tsamba ya John Paradza yekuenda kunobvisa kana kuti kunorivesa reshuffling yakaitwa naTino Machakaire. Kureva kuti Tino Machakaire achakondinya aripo papresident pake vachingomugocha. Ino ndakambozvitaura kapaipa ndikati Tino Machakaire vanoita kunge driver veconfusion ka vakambobuda vakati 2030 chinche vobva vatanga kuti aiwa inini isusu tiri mayouth zvoto zvine mazera ingatiite nyaya dzedu dzeuyouth chete. Ukaona iwewe vice wangu wakuda kuti wakudawo pachigaro pangu pato watoshata iwo focus nepako ipapo. Akatopa example ya vice wake John Paradza wanguza ndiwo same John Paradza yeye ari kuuya achitaura kuti zvoni zvokata izvozvo hazvisi pamutemo. Ndo zvinhu zviri kuitika. So tiri ipapo ma-streets ari kubuditsa ari kutaura kuti zvoni Comrade Chief Honje is performing here in Shurugwi Mandamabwe 10 of Midlands province where President Mnangagwa is commissioning the newly resurfaced Shurugwi Mandamabwe highway. Ndo nyaya iri kufamba panapa pari kunzi Honje ari kuperforma anga achiperforma. I don't know how far true is this, but my words ari kutenderera ndo nyaya irimo muma streets iko zvinezvi. Saka vanhu vakanda kudaudza kuti Honje zvakazofamba sei. Saka kuri kuti akatorikavha kudhara because ichi ndakapedzera kunzwa ainzi ari kurikavha ari kuIndia. Unoziva kuti vanhu vacho ndeve propaganda. Zvakambonzi naJohn Charamba mangwana achanga ari kuSouth Africa pakazobudisa Zanu-PF patriotsi yakutaura kuti ari kuIndia ari kurikavha. Saka vanhu veZanu-PF nepropaganda I don't know. Ndo saka tichizotaura kuti tanga nekulike kuti vaboikane. That's what it is. Indi ndo zvatongozviitira because hapana havanzwisisiki tichida kuti mambochangamuka mbijana. So muma-streets umu tiri kunzwa kuti pane nyaya imwe yakaitika haina hainyanyisa chekuita nezvematongero enyika. Pari kunzi a ZUPCO employee Amon Mnangagwa allegedly lured a woman seeking employment into his office at the company's depot in Belvedere, where he raped her. Pakaipa
vari kutotanga kuita zvekudzvanya vanhu vari pabasa, vanhu vemuZimbabwe. I don't know kuti chii chinenge chichinyatsoitika, kupengereka kuita sei, I don't know, but you tell me what you think panyaya iyoyo, kuti unotorera munhu advantage nokuti auya kunoningina ari kutsvaga basa iwo wagara pabasa kudhara. Zvisi zvinhu zvakanaka izvozvo handiti. Obeshava ari kubuditsawo panapa zvaari kunyora on X panapa, ari kuti churches are now required to pay taxes from the sale of items like prayer point books, calendars, church regalia, mazambia, duku, wristbands, music, CDs, DVDs, anointing oil, hot dog, or any other meals sold at church. Let's all pray for God to soften Mtuli's heart. Right. Manga mchiti mkutura chechi chero video rechechi menyu momo makada urungorisa pa CD moti makuritengesa mari za profit dzani makangotengesa chete kuri your tax ndo nyaya tomo Mtuli asikuseka pari kupisa. Honestly speaking guys, pari kubvira haazi mafanies, ndo nyaya itorimo mudariro izvezvi manzwira tutozviita mabudira zviri kuita kutengesa ma wristband kuya kutengesa chero maBhayibheri, chero ma t-shirt, chero ma anointing oil, chero kana muchitobhadharisa chasara kungonzi ma 1-on-1 ndo ensandanyasonzwa kuti chii, but vari kuedza kutaura kuti chese chine chekuita nemari munenge muchibudisa mari pazvinhu zvacho. Ndando zvacho hatiti maiti pamuri pastors prophets for ED munhu wese I think izvezvo akuita achichifila manje chipain chacho kuti zvinhu zvacho pari kutopisa, haazi mafanizi kana vanhu vachipopota vanenge vasiri kupenga. Nditi ndo nyaya yacho iri kuitika iyoyo. Ndobva tapinda pane nyaya iri kubuditswana na advocate Fadzai here panapa vari kuti every time I see the motorcade it has a whole new fleet of cars, it also getting longer because it is more vehicles. Unotoshaya kuti zviri kumbofamba sei, we need new leaders zvikanzi na Jona Mamombe MP, and dzikuwanda motorcade dzacho. In a day you can meet 5 or 6 different motorcades all with new top end cars. Seems like even varora vakufamba nemotorcade dzavo. We need new leaders. Zvichokwadi iyi nyaya vari kutsinirana. Handisi kuziva mamotorcade muri kuita nasei kuZimbabwe kune nyaya yemamotorcade guys. Kana pane vari kunyatsoona ruzivo nenyaya yemamotorcade kuti ari kuwandisa munyika, tell me in the comment section. Toda kutozivawo kuti chii chiri kunyatsoitika ipapa. Right, pane nyaya yekudisqualifyiwa kwa Edgar Lungu kuZambia. Ndakaona kuti maZimbabweans vakawanda vaicomplaina. So panapa vanhu vekuZambia vari kubuda vari kudedzera kuti why can't you give Lungu citizenship and allow him to contest in Zimbabwe if you love him so much? We don't want him in Zambia. The people rejected him in 2021. Even in a relationship people do live. Let him go where he is loved. Ndo nyaya iripo kuti kana mimi vanhu vekuZimbabwe Lungu anofana kuenda ku international court ozonotanga kunorivhesa nigirigini yakaitwa pari kunzi kana mune chekuita nazvo kana muchibatikana nazvo stereki kana kuti muchiona kuti muri kumuda stereki kuti ange achinge munhu akanaka kwamuri mutore mupe citizenship auya contest aite president wekwenyiko kone kuti kuZambia taneta naye izvo zvanyanya kandi zvazvakupowa padiko Lungu this aichilema is a dictator zvinhu zvanga zvichingotaurwa zvezvo. Saka pari kunzi imimi kana muchinge mune chekuita nazvo itai plan naye. Ndo nyaya iri kubuda nepaZambia ipapa pari kupisa. Right, tobva tasangana neimwe nyaya yandiri kuona panapa. I think apa panofana kuombererwa Maoko ama MP. I think for this one let me see kuti vari kuti chii panapa. Pari kunzi MPs have successfully managed after extensive debate to increase the money appropriated to the Ministry of Public Service, Labour and Social Welfare by 1 billion to cater for more money to be channeled to beam pensions with disabilities and children in difficult circumstances. At least for the first time in history I think apa ndopenda mbono kuti vamwana vanhu mira muparliament kuti nzitaonawo vanhu vari kuita zvinhu vambotaurawo something chine musoro kwete kungomirira ngoti mari dzedu dziri kushota, ma-allowance edu ari kushota. What's that? Makaenda kunorwira vanhu kuparliament, saka munofanira kumirira vanhu. Inangwa ndinene kuti muri kuzoita sei ende hatisi kuzokanganwa skirira iri nechinzi muri vatengesi, because munoziva kuti isusu kuZimbabwe hatina tsitsi nemi kusaidi ikoko makangoita zvekutamba ikoko. Ndo nyaya inenge iripo. Saka ndo update yandiri kunzwa pane ma-MP panapa iri kubva nekuna Wente. Ndisati ndabuda panapa ndikutambira shoko
izveso ratone 2 minutes rapinda iko zvine 2 minutes ago pari kunzi His Excellency President Emmerson Mnangagwa has paid condolences to the widow of former Vice President Phikezelwa Mphoko, Mrs. Lucinda Mphoko and her family. Ndo current situation iripo vaMnangagwa vari kunzi vaenda kunobata maoko kwa Phikezelwa Mphoko. Amunoza nyaya ya Mphoko yakanetsa kapa chinzi ndiye aifanira kunge akazoita president chichi ndiye aigona kutopinda because uyu anga adzingwa basa saka ndiye anga achiri pabasa saka ndiye aizopinda but akabva angosiyana nazvo akabva angoenda zvinhu zvinotaurwa zvipere. Muri yeZimbabwe ndo ma-updates andinawo iko zvino. Kana uchinge wasvika panapa iri first time yako panonzi paKulliant, aiwa urare musina unzwa zvinhu zvinenge zvichiitika. Ende hatisi kumira enda kutenda kuna vanhu vakawanda vari kuuya nema-audios vachisenda ma-audios. Muri kumanzwa ma-audios evanhu. Namba ndidzodzi hatisi kuzobvisa namba. Sendai ma-audios mutiudze zvamuri kufunga. Aiwa kune vamwe vanozouya vachitaura zvina basa kuti hey tokuputitsa. Haisi nyaya yema-audio yekuputitsana. Because kana tauda zvekuputitsana ndokupai namba dzekuti tonyatsofonderana tichiudzana zvekuputitsana. Idzi tiwambotaura zvekuti zvamuri kufunga ma-opinions enyu ndosaka ndatoisa namba idzodzidzi kuti munge muchiita se muchitaura zvamuri kufunga ma-audios vanenge vane zvekukomenda vanenge vanofunga kuti vane ma-facts vanofunga kuti vane zvekutaura ndo namba dzacho dziripo idzodzidzi. So ngatisangane mu comment section mangu zvanhasi muchindiudzawo kuti ma-updates ari pano aya muri kuaonawo sei.